Did it dangerous? The producer. I wrote Chiflo. Yo boss lazi mukadiwa na sitasara kurangwa mukaita ya maita chasara kubukana unenge uchiti ndiwe une pattern usingazive kutika ndiwe wacho pattern lemetera bada safety never trust someone till infinity zverudo zvinoda vanhu vaya vari fiti kwete wewe zvako sina kana honda fiti omayo muchezviriga zverudo muchezvisiya zverudo yango yakoperera pavanhu mamona muchachema zverudo ndezvevanhu vemutivi munhu mutema nokuura nebipi wangu unonamongera padripi timira zvevafanisiye uziva zipi unoibopo bati wangu chimbounawo panoitwa yakateko chingosiyawo usaziwe majodhani vaudziwo musaigwa kaitwa akachemawo isikirire mamonya samusoni paya paya natirira simba riri mabvudzi akarigera vari murudo bata chimuchera zviri mukane mubhaibheri futi ndanovhura muchazvisiya zverudo yengoyengoperera pavanhu vamona muchachema zverudo ndezvevanhu vemutivi munhu mutema nokuura nebhipi wangu unonomukira padripi chimira zvemafanisiya uzivhara zipi mukadiona sichasara kurangwa mukaita yamaita chasara kubukana unenge uchiti ndiwe une pattern usingazive kutika ndiwe wacho pattern lemetera bada safety never trust someone till infinity zverudo zvinoda vanhu vaya vari fiti kwete wewe zvako sina kana honda fiti omayo muchezviriga zverudo muchezvisiya zverudo yango yakoperera pavanhu mamona muchachema zverudo ndezvevanhu vemutivi munhu mutema nokuura nebipi wangu unonamongera padripi timira zvemafanisiye uzivana zipi unoibopo bati wangu chimbounawo panoitwa yakateko chingosiyawo usaziwe majodhani vaudziwo musaigwa kaitwa akachemawo isikirire mamonya samusoni paya paya natirira simba riri mabvudzi akarigera vari murudo bata chimuchera zviri mukane mubhaibheri futi ndaunovhura muchazvisiya zverudo yengoyengoperera